Nokuti chinhu chaanga achiziya mumba medu ndakakura navo vana vandichivarera ndichiti handidi mwana unotamba bhora nokuda kwokuti ndaiona vamwe hanzi wakuvara gumbo wazoiswa plasta zvino zvaindirwadza ndikati handidi mese handidi neiyai yokuragibi andandisikadikana nepadiki pese saka nyasha waida bhora izvi zvebasketball ndakatozozvinzwa manje manje waiti akubva pamba waitora secheri yake wobereka woti ndanzwa kuti kune basa mutaundi pakati woenda inini ndinoti hamwana waenda kotsvake basa nyamba uri kuuya kuzoita practice necaps manheru akuuya unouya akaneta ko anzi kufamba netsoka zvinouya ndaifamba ndichitsvaga kuti ndione pokuti ndingaona basa paya pandasvika papindwa saka izvozvo zvaindirwadza iye waenda kupractice necaps rimwe zuva manje vakati vachitamba ndokubva akuwara gumbo akuwara gumbo makocha acho vakamutakura vakaenda naye kuparenyatwa handirizivi ndiri kumba vakasvika mwana akaiswa plasta gumbo rese kusvikao vakauya naye kumba ndoona varume vari kuteka teka murume mukuru iine ko ndiani anga amanheru kocha wokutanga wakanditi mbuya tino urombo mwana tisu tanga tinaye zvinoti hatichichitamba achibva akuwara gumbo saka tatobva naye kuhospital mumwoyo mangu ndikati maiona nyaya ndaya ndisingadii ndo nyaya ndandisingadiyo ye zvino iye nyasha wakaziva kuti hanhasi nambuya ngoti havazvizivi kuti ndiri kutamba bhora ndokubva vamuisa mumba vakati tichauya nyasha ndichikuona topota tichikuuya tikukuona ininiwo nyaya yekuchati manje ndichabvunza kuti wanga waenda kubhora wataurirani hazvina kuzobuda ndakangowira pagumbo ndikanamata ndikati jehovha makati vana vanorovedzwa neshoko ramwari zvino uyo wapukunyuka ndinokumbira hangu kuti gumbo iroriri imimi muri rape vachinditaurira makocha vakati plasa iyi inogona kutora kana 6 months akadaro asi ndoda kutaurirai wandakadaidzira jesu wenazareta instead yokuita 6 months neplasta wakaita 2 months ndonzwa kuti zvanzi nasi plasta iri kubviswa ndikati iri kubviswa rabatana zvikanzi dokta wati zvanaka ndikati oho obva abviswa plasta iya akuti ndakuenda kupractice yokuramba ndichiti kuti rione kuramba richibatana ndikati watanga manje watanga manje wada kukuwadza futi gumbo iroro zvikanzi aiwa gogo ndinongoita manje chiya chokuti iya handidi mwana unotamba bhora chakabva chaperera ipapo ndikati ndio chipo chake chaakapuwa ichi ngandimusiye ndichibva ndamusiya paaenda kusouth africa ndiri kuita zvidimu zvimu paaenda south africa wakauya neshamwari yake zvikanzi gogo inini shamwari yacho ndiyoti gogo ndaona basa zvinova nditi uya nomumwe wakafanana newe unoita zvawakaita iwe zvino ndinokumbira kutora mukomana uyu ndiende naye ndikati South Africa kunobayiwa nemapanga masikati handidi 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 mukomana aye akati aiwa ndinaye ndine pendiri ndepaanenge ari ndikati orait ndokubva vaenda handizivi kuti zvaaenda izvi echibva kukepsu wadini watotorwa netimu iyoyo vanoda kumutesta kuona kuti zvavanonzwa mumapepa ndizvo here wakaenda vakaita 1 week
richibva uya zvanzi mbuya zvaita kuti ndione basa zvino rauyi riri ku riri padhuze dhuze ipapa saka takutenda tese ndokubva vaenda inani zviziva kuti mwana wakutoenda kunotamba bhora we ndakatoti rimwe zuva ndakagara mu sitting room mangu ndichitarisa pa TV vari kutamba bhora ndona zvaanenge nyasha uyu zvikanzi nevaningina vachi mbuya maziso enyu achaoni zvakanaka kune mukomana mumwe ari kumbare mukomana iyeye ndinofunga ndiye akaenda South Africa akaita sanyasha mukamuona munoti ndinyasha chaiyo ndakanyarara ndiri musitting room imomo vakomana ivi vari kunakirwa nokuona bhora riri kutambwa vakanganwa wagoyesa nyasha zvivange nyasha ndikati nhai imi vana andiri mwati haasi nyasha zvivanzi aiwazve ndiye kauya uya watakangaraanao nono zvino vadikani kubvira ipapo ndakungomunamatira kuti mwari mutungamirirei naiye kunyange iye zvino ari paanotamba anofona mbuya ndiri kutamba mangwana ndinokumbira munamato nokuti unoziva kuti zvakabva pamunamato mwari oromuratidza timu ingamukocha zvakanaka aiwa ndinotenda vakuru venyu ava mwari ngaakuropafadzei mwari akuitirei zvakanaka ndinotenda vambai makadaro baba andichagori kusvika ndinotenda zvikuru chinhu chikuru kuti unzwe rhuma yemwana wako yakanaka munhuwi wakanaka zvendiri pano zvinezvi ndinoita fanika nditori business woman ndiri chembere zvayo akazvigarira pamba ndinotenda mwari mazvita enyu nenguva yamandipa